Victor Nauwe. Ndinobva muZambia. Ndagara ndiri muno muno ndomusha kwete kuMalawi manje. Ndiri wemuno ndanga ndiri kuko. Pakureza ari kuZambia. Ndagara 17 years kuno. Kuti kana uchishanda uri pabasa unombopinda pinda kamumaguru magwenga kuti oh, ndoda ndichimbodiwawo newarungu. Saka pausingazivi kuti munhu paanokupa zvinhu izvozvo anenge achikuitira utsinye kumashure kwake, asi zvinenge zvisiri izvo zvaunoda. Unenge uchida zvinhu mushonga wekuti varungu vakude, zvaunenge uchikumbira kuvarungu vachikuitira zvese. Saka makatsvaga mushonga kun'anga wekuti mudiwe nevarungu pabasa? That's all right. Mushonga uwu ndakakonzera kuti zvitange izvozvo ndiri kuno kuinyanga, ndichiri kuno kuZimbabwe. Ndaigara ndiri kuinyanga kuTrobebek, ndokwandaigara, ndaichengeta makoteji ikoko. Ndagara ikoko ndipo ndakazorwara, ndikati ndanga ndine mumwe mukadzi ikoko wekunyanga ikoko, asi akashaya. Ndakazoti ah, baba vangu anogona mushonga ngokuita kuti anokufemerawo. Mukadzi wamamina iwo? Ehe, kokutemerwa ikoko manje tsano mune mudzimu ini kuti ndine mudzimu wekaindi yei and wemondo wokuvhima. Ndikati o eh, ndikati ah, zvakanaka, kwandoita sei? Ndikanzi haa, ndongoda kuti ndinokugadzirirai, endai munotenga machira. Iva ndakazotenga machira kune kasekuru kamunhu nemasvimbo bakatwa zvese zvakadaro, ndopakabvira zvinhu izvozvo. Saka manje makore acho kuti nditaure akagara. Zvadaro atenga machira, atenga tsvimbo. Saka inini ndikati ah, machira awa vana vangari vadiki futi. Ndikati ko machira iwawawa ichokwadi here? Ndopa ndikazoti ah, takuenda adzimai, ndikazotora adzimai vavo akuru kuti ambei kumaka. Uyu wamaigara naye anga ari mukadzi wechidiki? Awo ndowechipiri uyu wekuinyanga ikoko. Ndipo takazoti tasvika kuMalawi, ndikati ah, amai, ndoda kuti tsvimbo idzi hanzi ndine mudzimu manje, handizi kuti mudzimu kunoku, hanzi aiwa kunoku unonzi ndeimwe kind inonzi ndi inoimbirwa ngoma, woiswa pane vanotamba ngoma vayo vachikutenderera kuti vakuti mudzimu wako ubude. Kumusha uko tinoti nyamutongo zita racho. Ah, tsvimbo idzi makadzitakura makaenda nadzo kuMalawi? Ehe. Saka amai vakati beta uende kwamu vangu, ndokwatakata. Amai venyu kuberekai? Ehe. Tasvika kwamuramba, ndo nyaya yacho yanzi haa, sungozirirai tisi zvakanaka sireki, ndokugadzirirai. Ndati o e Amulamba ava in'anga? In'anga manje, ndiye akaitisa kuti andiitise zvinhu zvese izvi. Ndobva maita se naMulamba? Amulamba ndozoti takuita zveuroyi pano kuti zvinhu zvenyu zvifambe. Akazongofekenura adzimai aripo, ini ndiripo. Akabvisa mbatya? Eh, ndine $20, 20 kwacho. Ave murume ave mukadzi? Murume. 20 kwacho, ndikati a 20 kwacho handina andora, moisa apo 20 kwacho, ndo ndakanda 20 kwacho iyoyo. Hanzi mune vana vangani? Ndine vana 12. Amai, mune vana aiziva vana? Eh, alright. Obva awerenga mari iyeyi 10 kwacho. Hanzi manje apa kuda kuti moisa kuva mumba mumba kuita 1 2 3 4 5 6 10 kuti muchijamba ipapo, kubva mabuda. Kana masvika kumba motsvaga huku. Ndakatogamba mari iyayo, adzimai pakuti ajambe, gonzo robva rangoti ja, obva adzokera mumashure. Wamakaona gonzo? Ehe. Ndobva radzokera mashure. Madzimai vanga vachinditeera. Vachiteera. Ndakazoona jamba obva havana kutojamba futi ini nanga ndatodarika kudaro. Madzimai havana kujamba. Chii chakaitika madara? Ndopatakazoenda kumusha uku kumba, tasvika kumba ndatotora huku. Kudzokera kumba kupi? Kuinyanga? Aiwa, kumusha tiri kuMalawi. KuMalawi. Sati ndadzoka takuzoita pakati tanga tiri pari ne2 weeks chete. Ndo kubva ipapo ndo takazouraya huku iyo. Huku iyi manje takatora ropa racho yatsirira pamarara pamaira. Ndo zvamamataurwa mwana. Ehe. Munotora huku. Ehe, ndobva tauraya huku iya, ndatora ropa racho, akazouya naro manje kuno kuZimbabwe tabva kuMalawi. Chamakauya nacho chii? Chiropa? Ropa chete nemushonga wasanganiswa naro. Vatora ropa nemushonga. Vamandi munosoita semushonga wacho? Tikasvika kana mukasvika kuZimbabwe munoita sei? Masvika kuZimbabwe, pamunenge masvikira pamba ipapo munoita sei? Munoenda kumakuva, munotura ivhu iri pamakuva, asi munoenda negosi mukapfekenyura, motora ivhu, ivhu iroro mouya naro, nokuti munhu kana afa haaoni. Kana mukapiwa mari, murungu hazi kana anogona kungopiwa kungoti abhasi ndikuda $10 yakati yakati, kana ndikuda $200, anokupai ipapo. Saka makaenda muri vangani kumakuva? Anofane mugara akandiperekedza. Makaenda muri two? Ehe, ndikazomira paroad ndinge vazondondoka. Pamese nemudhara ima makapfekenyura? Aiwa, uyo angari kungondiperekedza, uyo akangomira paroad, akatonga kundiperekedza. Nguvai makarisarudza sei makasvikokanda chiropa riye nemushonga? Kwete, handisati ndasvika koko. Tabva kumakuva ndatora izvozvo zvinhu zvacho. Makatora izvi? Ehe, ndobva ndasvika kumba, ndobva ndasanganisa chi ropa riye neruvhu nemushonga uyo, ngati ndiwa munomwaya momwaya mwaya pamusha, ndobva ndatopera. Ndobva ndakapedzisa izvozvo, ndobva ndakazodzokera kuInyanga kubasa, apedza mazuva. Makamwaya ndekuno kuhera ndekukuno pano pamusha panapa? Ai, kwete pano, musha ndiwe manje manje. Maive kumapurasi? Igore 2000 panapa takasvika panapa 2006 panapa. Saka ipo Tanga Iro igore ripi tisatambouya kuno. Igore ripi iro? 2022 or something. Ah, alright, it's okay. Madzoka, chii chakazoitika? Ndopakatanga nyaya idzodzo, asi varungu vaindida zveshuwa. Varungu vakanga vakubuda izvi? Ah, kana madzimai vachindida zveshuwa, kwete zvekutanga zvizvi. Kana murungu ha akarega kundiona, so mwoyo wake anga asingaoni mushonga. Kana akaenda kuSouth Africa akauya, nokuti ndaishandira maSouth Africa epwedza ari kugana, aiti akandiona akauya, so watozoti, "Ha, iwe uchafira pano." Muchipiwa mari? Ah, mari ndaipiwa zveshuwa. Kana ndikataura chimwe chinhu aingodaira. Musha uyu ndakangoti, "Bhasi ndikuda musha ini." Saka unofunga sei unomutengera musha? Ndototsvaga. Saka ndakazotsvaga musha uyu, ndakabhadhara cash mari yese. Cash? Cash. Iwewe unokutorera mbichana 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 kusvika wapesa kuenda mberi. Wakautenga wakavakwa? Wakawaka ndiani, ndakatovaka. Ndakangoti ndikuda motikari, akandipa motikari, akandichaja 2000, ndikavapa 1000, ndakushandira 1000 mbichana mbichana mbichana, asi aingondipa, asi handingati mari ndaitoiwana inoino. Ndopazvinhu izvozvo manje ndinofunga kuti varungu vaenda manje, zvinhu manje zvaakusanduka. Ini handina kuromba kuti ndiri kuda chii, fanika kubata kwamakaita muchini wenyu kuti ndoda kuti undishandire iwewe muchini, undiitire zvakati zvakati. Hazvisi izvo, zvakangouya kungosanduka, kungouyawo kwandiri manje, kungopanduka chinhu chandisingaone nemaziso. Kana pese pavana vanoti kuti tikuenda munanga, mune zvidhoma, mune chii. Inini chidhoma yacho handitozivi. Vana vari kuti mune zvidhoma? Ehe, vainzi ndine chidhoma kuita zvakazviswa padini. Saka pazvinhu izvozvi manje vaiti vakauya maprofita vachitsvaka, vanongobatawo nyuva izvozvi ndechii, ende hatichakuudzai. Vatauri kuti vataure chaizvo hapana, asi chandakagutsikana nasekuru avo ndo akatozwa kuti akati, "Aiwa, iwewe hauroi, tinoti uri muroi kuti wakatsvaga mushonga, asi akuroya hauroi, haudyi nyama." Asi chinhu chakapanduka, mishonga iyo ndiyo yakatopanduka. Panduka kwayaita nderi kuita mbongombo kuvana vako, nderi kuita iwewe manje nyanga idoti inosanduka pakuita nyoka, chichi zvinhu. But saka zvese ndiwe, saka kubata kwakati neuroi, ndouroi wacho iwo. Saka mushonga wekumakuva uyu ndo wakapanduka? Ihe, ndoune waita zvinhu zvese. Mune vana vasikana vangani? Variko vasikana i6, two asara four. Vokwasara four? Eh. Vakomana? Vakomana vangari five, takashaya one, kasara three. Vakomana ve five? Vangari four. Vokwasara three. Eh. Nekuda kwemishonga iyi, imi maizviziva here vanoti? Ndingasingambozviziva kuti ndizvo zviri kuita. Iniwo ndingasingatombozvifungiriwo kana kuita so, asi ati ndo zviri kuitika. Vana vachiri kuvarume here vese vasikana? Ehe, vamwe vari kuMalawi.